Hello guys, how are you? How are you? Kwai madi marika kurwa ninganga naye vidiwe Miri love wadi kumboenda uzudzuka kana nyaya dzenganga dzapera imboenda mudikani kana nyaya dzenganga dzasapera idzi iwo uzodzoka handitika imboinda kana idzi uchidzisingadzidiwo uchidzitya kana dzapera wozouya kune dzinotevera handitika Miri kuti usabata nzige pa crossfire handitika nyaya dzacho amen kai tigowawo pane munhu ari kusenda meseji tigowawo nyaya uya kusenda meseji nyaya yacho haisi kuwisika amen nyaya dzemakosi idzodzi amen. Hey guys, muri sei guys, maswera sei guys. Baba ndakutobuda kuenda panze baba ndinoto ndichimanikidza twai ndihoste ndaitoramba kuwa hosta nelife yavo iyoyo iva Mukoma Masimba. The reason why guys ndaunza Mukoma ndiri kubvumira Mukoma Masimba kuti vaiti yavari kuita handitika it's part of his therapy handitimaona it's part of his therapy from what he told me from kudhara vaitotaura kuti doctor akavaudza kuti now he must start now getting back into the community mbijana and vasarambe vari one nokuti vakabviswa kuda kwavaigara here vakawanda vakanogariswa vari vega so kuda vanzi kuti vabvise pfungwa here dzekuti vadzokere kuzvinhu izvi anomaona vakainteracta nevamwe vachidini zvinogona kuvabatsira. This is the reason why I allowed him zvangu kuti vapote vachipenga avo vari pano anomaona pane vamwe noti chero vakava vachipenga vanowana vanhu 2-3 vanenge varipo vanoseka navo anomaona chatiringoda chekuti mumwe wedu ari kafi handitika tongoda kuti mumwe wedu ari kafi nekuti zvinhu zvaparadza vanhu zviright. Asi guys toziva kuti vasati vapinda mukupenga kwavanga vakuitako ndoti kupenga kwavo ndoti kudii handizivi vasati vapinda muzvinhu izvi guys pane zvinhu zvakawanda zvakaitika kumasure kune vanyuwani vasiri kuziva handika vanonzi Mukoma Masimba vamuchavaona vamwe baba so vasina mazino munhu wedu pano handimaona vakambopenga zvokuti vanga vari munhu ari right zvokuti ende munhu ari very intellectual but vakatanga ngoita zvinhu zvisingawisiki vakatosvika pakudya duzvi chairo but guys is the day yedu duzvika inandifi ndakaikangamwa ya guys handifi ndakaikangamwa yekudya duzviya vakadya duzvi tichiona guys all in the name of kuda kuprovira vanhu but now takuziva vaitinyepera nguva yekwandi kunyora bhuku rebenzi hakuna bhuku rainyogwa ivo vaitove benzi panguva iyoyo anomaona vachisvita zvinhu zvavo zvaisvita anyway ini nyaya zhinji vanozongondiudzawo kuseplus ndaivabatsira saka ndaifollow up zvaitika chii asi handiri kutaura nyaya dzisinei neni regai vauye vadini handikanga muri asi Mukoma Masimba rimwe zuva ravakambondifonera so nevidhoko indobva ndangodaviraka guys semunhu anenge achingogwara anongodavira vari pachemba guys vakatasa muchemba kudai svika SIS MELLY ndikati svika idapedza kuita tsvina ndikati saka ndozvamukandifonera muchindudza zvikanzi izvozvi ne2 hours ndakangoyeva tsvina yangu iri muzati ndapo ndakanga ndichida kutodla ndakabva ndapera mwoyo kuruza mwoyo ndibva ndati sati zvavakanitaridza izvo chuwa vakamira pachemba kuda vakaita 2 hours varipo vachiyeva nikiri tsvina yavo iri mukati handimaona ndikati ndozvamukati ko uchida kundudza zvikosi aindokona papi guys ndakaita mazuva mwoyo wangu wakasviba apa ndakuriona kabati kungofunga ndaikuti ndikangoimagina ndikungofunga nekungoimagina ndaona guys ndakaita mazuva ndichikuti asingwa ndakatombowa bloka anoona ndakatombowa bloka ndikati muti hakusi kundishurira kuti ndisadle kudai ainde zvakaoma anyway regai tichivaunza vauye pano tiwe nyaya yavo tichivabvunza mubvunzo saka sekuru Banda vaya vanozviti sekuru Banda vaya kana muripo sekuru Banda nyaya yenyu yauya pano muchida kutaura nyaya yenyu handika this is the time yekuti mutiudzewo kuti makaroya Masimba uyu nokuti ari kuzviramba kuti hamuna kumuroya handika ari kuzviramba ari kuti drug handitika ari kuti drug hamuna kumuroya saka imimi kana muchida kuti pruvawo kuti makamuroya zveshuwa aiwa today ya welcome kuti muye pano padiaries pano nhasi munongoyawo moti aiwa ndakaroya munhu shuwa motipawo example yekuroya kwamakaita kuti kana ini chai nhasi ndiri willing kuti mumbondita gudo mumbondita zviri gudo kana 30 minutes so ndomuzonidzosera kuita munhu tione chokwadi kuti Masimba okuroya yamunawo so zvamakanga maita pana Masimba zvamakataura zvati makaita Masimba makamuroya mogona ngonitawo gudo 30 minutes dzoga ndiringowila hangu kuti muite example handimaona mukandita gudo racho napa 30 minutes mondidzosa kudi kuita munhu handimaona saka kana muchida ndongu yenye kuti mudii ndongu yekuti mudii mupruve mapowers enyu apa handimaona kuti aiwa makapenga sekuroya kwamakaita Masimba 2 years dzose
truly speaking you can do that. Munogona kutondita nyoka ndigere pano ndikatanga kutoti tichiruma vanhu panapa kana kundita gudo rakangogara pano then totangira ipapo. Right, tigaitita kuona kwanzi network saka vabuda mumba mavo vachifamba chinda kuti unochino inoita here. Right, maaparipo. Hello. Yes, maapari right. Ya ndapari nani? Toku edai here pa live kana totora nemi muri papo pamuri. I think would the best day that I can do 2 minutes in the Scapa shops 2 minutes. All right, saka Moses requesting kana vasvika. Okay. Hey, do you really guys anybody home? Zora nasitingona kuti zvowazvo zvinoshanda. Handimaona. Toza kuti zvokwadi ure uriko, handimaona. Tochizivawo kuti zvokwadi ure uripo. And futi ndine good news dzandinadzo madiaries pano. Tichimirira 2 minutes dzamukoma Masimba idzi. Pane munhu wakandibata zuro. Handitika wakati muprofita asi unoshandisa mishonga. Ini ndo zvaakandiudza pakaya kuWhatsApp. Akati iye uri kuda kuya padiaries. Handitika mira ndinyatsotaura zvaakataura. Mira tiningiri titsvage proof taita maaudio. Mira ndiplay maaudio zvakataura. Saka mawani kwanyasha. Handitika mawani kwai mahara. Free of charge pano. Mira itiwe. Right. Mira nditsvage proof yake nasina kumuseva. Handiwanzoseva zvangu. Daro. Yeah, ndava one. Right. Gaitange pekutangira. Yes, SIS MELLY, how are you? Tini washu. Okay, SIS MELLY, tichataura. Pane program ndodombopinda nemi tichataura. SIS MELLY murise. Ya, ndimboita zvangu ndichita busy. Ya, ndaida kumbopinda muchirongwa chenyu. Nguva zhinji tiri kumaterrace tichingoteerera chete. All along ndichitry kuti ndichakubata ndichira mandre busy. Ya, inoitwa madzibaba booster. Ndine nhau dzandinadzo dzandoda kumbopinda muchirongwa chenyu panhau dzamunotaura zvirongwa zvenhau dzechiwanhu. Ndanga ndiri madzibaba asi ndakusanganisa zvese. Saka ndaida kuzokurukura nemi nhau idzi 2. Ndoda kubatsira pachena madiaries only. Only diaries free. Ndoita nezvemasendral lock. Vanochita Wakwayo! mbavha dzoba dziedza nechubu. Varume wakwayo! Munhu akabirwa. Chubu, topomba. Kamupomba puchubu. Pomba. Nozvimba dumbu achimhanya kuya kudzoka. Ndozviitira zvangu ndiri kuJoburg. Saka ndati regai nditaure nemi kuti mukazoona mukana. Kuita ndimbori busy zvangu ndaita zvakufona. Saka ndoda ndizopindawo muchirongwa chenyu. Amene kuti munozvifambisa seko. Saka ndaida kuti kudiaries ndonga ndichimboitira vanhu mahara kuti vanhu vakasike kundiziva pasi rose. Ndaida kunzwisisa kuti munozviarrange seko pamalive enyu kuti munozviarrange seko. Because tajaira kakunga tichingoteerera chete tichinakirwa nezviri kuitika zvedu. Kubva kare patizvizvi manje ndaona kuti maakubata zvirongwa zvakawandisa nezvedu zvatiri kuda chaizvo. Ndikati regai ndichikubatai manje. Yes, izvozvo tinoronga date kunhu mangwana matopana na time when I go live you come you join me on live and then we start telling people then kana muni zvamunogona kutoitira vanhu ipapo totoona kana mati muda kuita examples motoita examples then tichiona and then totangira ipapo. Wakatanga uri mwana alright SIS MELLY ka thanks. Ya, regai ndiarrange manje ndichadzoka kwamuri back. Ndogadzirira nhau dzacho dzese kaere. Ndodzoka kwamuri back. Toita nhau dzacho saka ndichanasa kutsanangurirai zvese mamira zvakaita. Apa nangotaura in short. Because ndange chimboteera mainterview yenyu amboita nevamwe maimbosanganisa uchitsanangura nevamwe waiti wakatanga uri mwana mudiki wakawandisa. Saka mirai ndione kuti zvakamira sei tochiarrange ichadzoka kwamuri. Okay, paribo SIS MELLY paribo ya. Saka nhava ndoda kuita apa ndeyekuti ndoda kutanga ndanatsa kuziva ndombotaura navanhu vari kuZimbabwe. Pana vanhu vari kundida kumusha. Saka ndiri kufunga kuti zvimwe mangwana ndobudirira kuenda kumusha. Saka mirai ndipedze nawo. Ndichazodzoka kwamuri ndapedza navanhu. Asi ndikabudirira kumusha ndokutipai tochizoarrange next date. Ndafara chaizvo kutaura nemi boss. Ndine dzimwe namba dzandaishandisa ndichitadza kubatai.
apa full time nunga tiri muzvirongwa zvenyu zvese kutanga nichizwa ndakakudza kuti diaries yakatakura vanhu vese right. Saka varume this Christmas tinodla zvakanaka. Madzimai abi yangu this Christmas tinotoenda kutono chero ukaenda kutoenda kumafriends unovatako tinenge takaisa kia central locking kwai vakaba topombera mweya chubu. Saka kana muripo vakabigwa muchigara muri pa standby nokuti mahara pano zvochitwa pa live pano achiona munhu achipombegwa antika achipombegwa mweya tozowa marizaso china kuti chokwadi kune munhu wadzoka here wakakubira uyu achiti ndadzoka ndakadini. Saka indoda kuti vatitange pano ndoda kuti timbopombera mweya vekwamakadzi ava vekwamakadzi vaive kutora mari yomwe wedu handitika zvakare solid uyu prince mugia wokutora 7,000 yamai ambopombegwa mweya pano padiaries. Ndo vanhu vandinavo inini panapa kuti vombopombegwa mweya pano padiaries. Uye nikizana chaputika gore rino nagore rino ranoputika vopombegwa mweya tichiona toda kuvaona vakazvimba matombo kudai vachidzoka panapa tozotangira ipapo. Saka tine central locking paichaitwa aiwa tizivi ndoda kuti vatotanga voneni tidoona kuti Christmas dala zvakanaka handimoona hakuna zvokuti kwai varume vari kugura kugara wakango handimoona. So ndokwatoda chi hanzi volume aiwa yako ndo isina volume isi volume kuno kuiriko handimoona right. Saka ndati ndiyo ndaida kuti ndivabata asi Mukoma Masimba vakuisa request Mukoma Masimba kuisa request waya ndavaona vari online ndanchiti tivabate tiwo kuti saka vazobudira kuenda here zvokuti tigare tichiziva kuti totengere machubha acho plus key zvinoitwa rini kana tivanotigira here key dzacho zvari mahara solid. We are coming. Kana usiriwo wakanhingirira uyu mari hantika wakakupa mari wakakutuma ndiwo tozvimbisa dumbu kudai so dumbu ndibobata madzibaba bosta isitongoda zvinoita isu zvokuti wadika kuti wadi chero zvichiita zvatitongoda zvokuti washandisa gora washandisa dhongi washandisa mbudzi as long as mari zavo dzaripo chete nokuti izvozvo zvinhu zvaivo vanhu vanesa nekupigwa mari no results chatakuda maresults tingoda maresults chete whether results rabudepi kana rabude hatinei nezvana chatongoda results kuti central locking ke mbavha matombo achikura hokoya nasekuru tembo touyeko rikoda musi kudaire madzibaba boshda amen regai kana vazouya vachana music wachatifonera kaitimboisa ida Mukoma Masimba. This time Christmas vari kugula zvakanaka nditika nokuti vane muchiziva kuti kids dziri kuiswa ki mahara right. Yes, Mukoma Masimba yewo SIS MELLY and more diaries. Aiwa chiri right very well. I can see kuti there's a great change in you. Yes. Toda kugamuchirai pachirongwa chino ichi Mukoma Masimba nhasi mandinetsa makati imimi SIS MELLY ina handina kuroiwa SIS MELLY ndoda kuti munedzi vabhanda paso ndikati ndogoma wanepi vabhanda ini namba dzava handina mukati ola ndikati ndei munokurira ola wacho mamubata here ola kuta kupei SIS MELLY one ndiri ndega ndiri 1 asi takambata takawanda zvinobuda ndiri ndega nondiignora. Alright. Okay, saka comment section hanzi tokumbira kuti mutegerewo DJ Ola hanzi tega ine wandi we DJ Ola vauye pano asi tichimirira DJ Ola kuti comment section idane DJ Ola vauye pano ivi Mukoma Masimba toda kumbozwa jeni yenyu. I'm on the phone. Nah, I'm on the phone. Yes. Okay. Toda kumbozwa Mukoma Masimba imini kuti sei muri ku manje madzibaba boshda vakufona brachimiri batai makadaro madzibaba ndogona kuzokufonera here lechaiko zvino ndinemo munhu andinaye pafoni SIS MELLY ndozokufonera ileta ndine ndanichikufonera ndiri free pane munhu andatoendaye pafoni. Okay, no problem. Alright. Saka imimi Mukoma Masimba kuna sekuru n'anga vakabuda vachiti vakakuroyai kuti mupenge zvamanga moita makore akura asi imimi nokutiko zvino marikavha handika ende kutaura kwenyu munoti hamuna kumbofamba kuenda kumakana kuti kupi makaenda mhuri yako chete mukadzoka maharaiti. Soka tida kunzwa kuti imimi sei muri kuramba kuti hamuna kuroyiwa ivi. Ndiri kuramba kuti handina kuroyiwa nekuti zvose zvakarekodwa ndakaenda paroad ndakapinda pamadrugs ndiri pamadrugs ipapo ndo pakapinda sekuru Banda naSisi Tilda vachiti vandiroya
Sandikuti kwete ndakazirekoda chiti one zvandaita ndaputika ndapa madrugs muri Zimbabwe, it's my choice. Asi muchawanzwa zvakawanda ndosaka ndazvirekodha. Osaka zvinhu zvamakarekodha gore riya muchinazvo. Zvese zviri book rebens. Okay. Saka imimi baba muri kuti imimi muri kubvuma kuti zvinodhaka ndo zvakanga zvakuitora ika kupinza imu kuti muite senge munhu anopenga. Zvakawanda makasakasa nehomeless kugara mupenyu muroad uri rough for a long time. Alright. Right, toda kudzosera kumashure Mukoma Masimba. Toda kuti mutsanangurire imimi. Kubva pandogumira kuziva nepanozivikanwa nevanhu. Antika imimi makanga muchigara nemudzimai wenyu. Antika nasiwo panguva iya. Zvakatanga sei kuti muzosvika pakupinda muzvo zvinodhaka Mukoma Masimba, muzosvika pakuti muzoita bhuku rebenzi, muzosvika kusvika pakuzoti vana Banda vazoya vachiclaimawo kuti vakakuroyai. Chii chakanzoitika? Right now you are in the right state kuti mutsanangurire step by step, one by one zvakaitika kusvikira muzosvika pamuri apa nhasi. Thank you very much. I was tired. I got tired. Ndakaneta. 10 years in Australia. Working, paying bills, trying my best, but apparently kubuda. Then nasibo watu relationship ida yaneko wali kuenda. I realized that I mwana mdiki. I need my dreams. I go to school. She want to go to medical school. He didn't get a family. So it was another divorce coming again. I get divorced in 4 in 12 years. Then I said, I'm gonna go on the streets and start again. So I got tired with life. So pona kubuda mchipinda mu street Mukoma Masimba, I still remember CEO mudzimai wenyu achiti tete munhu ngaadzoke kumba. Aitoda kuti mudzoke kumba. Antika. Yes. You cannot just wake up nas Mukoma Masimba. Pane munhu ari kudai ari paside. Antika ari kufighta kuti mugare mese zvakanaka. The only thing toda kunyazotaura nemazvo zvakaitika paya. The only thing chandiri kuremember Sivo achicomplaina kwandiri ndechekuti maida bonde stereki. Muri kunzi maida bonde pazuva, maida kana ka 15 bonde pazuva. Ndo chaicomplaina ndichitogadzira ndichitoti aiwa Mukoma Masimba muri kudyei. Remember ndakabvunzana neni Mukoma Masimba muri kudyei. Hazvisiri normal. Mukati nditori normal. But besides that, sivai kudai pamba, sivai kuchengetai pamba, chakakusimudzai pamba. Chaiko mbamba maidiwa, mbamba maigeza, mbamba maidya. Kusiya imba muchiti ndakunogara mu street. Musina blanket, musina chi Mukoma Masimba. Surely there should be something that triggered you kuti muinde ku street. Well, SIS MELLY chokutanga kuchipata track. Chokutanga SIS MELLY I got tired. Ndakaneta, ndakazviti ndaneta. Nasibo wacho tiri tese but relationship ida yaneko kuenda. Takuenda ku separation because my dreams are kusiyana. Yadenda ku medical school into family. Saka ndatokomana ndakasenda Sibo ya divorce chifo yangu. No, I'm tired. I need a break. So it was just a matter of I want the break. Ndakandaneta. Right, mapinda mu street Mukoma Masimba pane munhu here kana friend kana chi yakati hande mu street. Ndakapinda mu street ndega by choice. Ndakatambirwa na friend from Uganda. Ndiko ndakasvikira kumba kwa friend from Uganda. Friend was in the streets. Yes, was on the streets. But friend angasingaroni zvinodhaka Mukoma Masimba. Zvokushuta izvi. Frank takamwa doro ndo panakaita alcohol abuse ndakadamage liver yangu. Tina Frank. Then when I say Frank ndakuenda ku Melbourne City, Frank anogara 30 minutes away from Melbourne City. Kati Frank ndakuenda kuita homeless mu city ni body za city. Patakapinda mu city ndo panakazopinda pa drugs. Right. So in other words, Mukoma Masimba, this is the first time you are hearing kuti mune problem ye liver. You have never told even me as your sister. Muri kuti mune problem ye liver. Yakakonzeresa nekumwa kwamaita doro paya. Yaka recover liver yangu yanga ya damage but yakaita recover at the moment back to normal. Uya anichamwe doro not because of liver. Because anichatogoni kumwa doro anisana test doro yacho. Shungu dzakapera. Okay. Right. So mapinda mu street masiyana na Frank because makatanga mchida kwa muna Frank mukazo move mukaenda ku Melbourne City kwa muti muri kuenda. Masvika ku Melbourne City muchienda kuzogara mu street. Mainda muchi mukunosvikira papi muri kunovata pai muri kunodi. Chimbonyadzi tudza jeni yamakaita pamakapinda napo chaipo. Nyatsorondedzera izvenyu nokuti jeni yenyu Mukoma Masimba it's going to teach a lot of people. Never vakawanda vachiwana life inoi. Vachadzidzisa zvakawanda.
ndakati what can I do? Ndaneta ndakati I want to start another life really different. Ndakautoza Sibo ndambogara muroad. Iye vati no, go back to Zimbabwe. That no, I'm not going to Zimbabwe. I want to go on street. But 3 months chinetsana. So ndakutoronga Jenim Street ndatoona Frank kudhara akatoa shamwari yangu kudhara. Ndatoona pekusvikira. So ndakaplan journey yangu. If I go on the street, I don't know anything about street, but ndakasvikira pa Frank, I will take it from there. So it was the plan to move. Saka mazobva kwa Frank mchinda ku Melbourne, what happened? From Frank when I went to Melbourne City, then I went on drugs. From there I called for help. Then people like tennis arts vibe and batsira. Ndakwaza kusiya, andakakusiya that time ndakwaza kureduce my drugs. Makaita nguva yakadii muri pa zvinodhaka izvi uye zvakare maishandisa zvipi zvinodhaka? Ndakabata my heavy drugs, especially heroin and ice. Ndikanga kanywa kubata, ndata addiction ye heroin. Zvinhu maitenga here nemari yenyu kana kuti makanga muchizviwana for free? Mustreet chekutanga uri mustreet kazvinhu zvinongouya due to connections ndo life yemuroad. Pamari, yes, you can use your money, but I never used my money. Then go benefit from one. Saka yamunoti hero iyi ndo yamaibaya apa iya? Mukati? Pane yamataura yamati hero ndo yamaibaya apa iya? Pane ndakambona mujekiseni muchibaya muchichinjana makawanda. Yes, kuzibaya injection. Yes. Okay. Saka panguva yekuti maiita zvinhu zvimaishuta mainzwa sei? Ndeuti pane zviri dangerous ndakona muchinzana tsono chinhu one tsono one uyu achibaya oburitsa opinda muna uyu moburitsa mese muri pamwe chete. Maifila sei kana mashuta zvinhu tikati mamwa zvinhu izvi mainzwa sei? Mainzwa kuda kubhuruka? Mainzwa muri mwari here? Mainzwa sei? Chekutanga ndakapinda ndichiti I want to test these things. I remember ndakakufonera chiti SIS MELLY ndaita choice nyowani ndapa madrugs. Ndakapinda chida kutesta. Mukutesta ndakanakidzwa but mupfungwa mangu ndasikaisinakidzwa zvangu. Pasi ndaingonakidzwawo. Then vanacho vaita kaka kutojairira. Yanga itoka kutojairira. But I never enjoyed it. Sakusvikira muzongobuda maingozvita kuti manga majairira but manga musinganakidzi. Yes, ndaitozodza this is not me. Ndaizviramba kuti zvangu. But ndaingozvita. Ndakati kwakuita kuti handakushaya kuti I can't stop it or what. But this is not me. I'm not enjoying this. So I was doing something that I was not enjoying. Okay. So after mapedza kushuta zvinhu kana kuti kubaya zvinhu izvi, handika feeling imimi pasina kuti kunakidzwa, the feeling within you, how was the feeling? Mainzwa sei? Panandi my drugs, I got so much energy, ndandiri so much energetic. No panaka sungwa strike, ndakaita problem mapurisa ekusungwa. Ndandane zviwindi zvakawandisa strike. So ndandine energy yakawandisa nenharo. Saka maifila kuti munorova nyika yese panguva iyoyo? Ndakasungwa ndipo ndakaita about 4 cases dzekusungwa nemapurisa ipapapa. Right. Saka muchisungwa vada muri vanhu vemusititi kudaro, maindiswa kukoti here kana kuti kujere here? Imi muri chisikama kuti muri chiguduru? Makoti akazouya following makoti, ndakaita 4 makoti cases. Atotenda Mwari ese ndakamahwina ari 4. Saka ndine clean record. Okay. Saka muri mustreet wemene makagara nguva yakareba zvakadi muri mustreet? Ndakaita about 2 to 3 years ndiri mustreet. Saka ndikurangarira muchiti makaita gore musina kumbogeza, ndizvo? Makati SIS MELLY? Ndikurangarira pamakambondudza ndichiti muri kugeza mungati mava negore musina kugeza, ndizvo? Yes, ndizvozvo. Saka maingomuka netsvina iyoyo muchitoinda zvaingove normal makadaro? Normal, because hembe dzekumelbourne unopinda mushopo ngochinja hembe pawabuda. Saka hembe dzinenge unenge kochinja hembe chete. Haubhadhari? Yes, upinda mushopo ngochinja wobuda wotoenda, wopfeka boots wobuda woenda. Food unongopinda mushopo wotora chikafu wodya woenda. Saka ndairarama life yekuba. Kune kuri kuba? Kune kuri kuba. Right. Pamanga muri mumastreet ipo paya Mukoma Masimba, a lot happened. Right? Yes. A lot happened. I remember makambotorwa mukamboendeswa kuchipatara zvakare. Tambo inina na 10 days uyu tamu nana Andy Gladys taita kuti mupinda muchipatara, mukapinda muchipatara, mukabuda muchipatara, mukapretenda kuti mave nani, mukabuda mukatangazve. Andika pamanga muri mustreet Mukoma Masimba pane zvakawanda zvakaitika, including kudya dhodhi renyu. What was happening? What was happening? Kuti muzotora tsvina
muzodya makadya tichiona chii chakaitika. Yes, then there's a thing about Mrs. Mary from birth andigoni kusema handiseme chinhu. So vanhu vanosema. So ndakaona advantage yedhodhi. Ndakatora dhodhi ndakabva raita content yangu dhodhi because handiseme. Then ainoitana nemukwasha wangu angojedza. Saka dhodhi ndakariitira angojedza mukwasha wangu. Saka angojedza ndiye vanga vari muridzi wedhodhi. Iye anoziva kuti nderake. Angojedza svikai pano kwanzi pane duzvi renyu rakaitwa uko mamuchiziva here kuti kune dhodhi renyu rakaitwa uko. Saka muchiriitai muchiri vadye maitoti zvaiafekta pai angojedza izvi. Ndaita show inonzi izalo. Saka show yangu yeizalo ndeyekuti time yekufara yekufarisisa. Ndakati hapana ndinogona kufarisisa zvo. Because ndinofarisisa zvekutopfurikidza. Ndobva ndakaita dhodhi. No. No, the paper. Yeah, you have seen it? No. I get money for money. Nothing, Jamo. Nothing. Yes, paper. Okay. Hello, Smelly. So, saka mazopedza papa yakukutya makatofila kuti muri right, so you were okay, mamuri boma chachina yenyu muchidyira angojedza. Ndetira mukwasha ndati mukwasha jedza zvawandiita wanditambudza. Handisina option ndakudya wangu dhodhi rangu nekuti wanditambudza mukwasha. So it was a sign kuti ndapererwa. Saka madya paya angojedza vacho vakazouya here nesolution yezvinhu zvamaida. Havana kuuya but vakachinja maitiro. Oh. Yes. Okay. Then pane pamakamama Mukoma Masimba vanhu vese tichiona asi Mukoma Masimba so. Yes. Pane pamakamuri kuchipatara so mukaenda paseri pehospital kuti musaonekwa nepassport mukanosvikoita manyoka. Pari padai. Anga ari ani manyoka ayo? Yes. Anga ari atatelicious. Eba 250 atatelicious. Pama 250. Saka munhu wese Atatelicious. rakera ibepo. Anga ari manyoka atatelicious, akwinga delicious. Hey. Yeah, pakaipa. Hey. Saka makati mapedza kuti papa yakuita manyoka makangopfeka trouser renyu mukaenda hamuna kana kumbopukuta kana kudini. Saka what was the feeling like? Ndakaenda kuhospital muroom yangu, vanaenda mushawa yangu, vandageza, vandarara. Noti mamuri pahospital sure. Ndo madhezi ekuednikikire pahospital iya. Yes. Saka ini maita delicious akazodii mamuitira. Asati abhadhara ndaida abhadhare ma 250 mucherechedzo wekuti abhadhare ma 250 akaba. Okay. Saka munomwaire pake nepake right. Then pane pamakazobuda Mukoma Masimba mukabudisa blambi yenyu palife muchiti handikundwi namandla mukachallenja amandla imimi mukariburitsa anakonda mukati iro vanhu vakaona ranga riri rani. Yes. Yake ni challenge kune mningina wangu mandla mningina wangu chekutanga mpana wangu. Saka mandla anga kuti ndini murume parume wese ndakati baba mningi nyararai. Saka ndida kudzika msamningina wangu mandla. Saka maburitsa paya makatofila makawasei takaona nyika yose takaona makawasei. Ndakawapa the only thing that parume hakuna murume anosoma achindindi nehombe achidaro parume tino respectana. Saka was like kupfura mandla ipapapa kuti stay in your line uri murume hautopa kuchallenge varume vese kuti ndine hombe achidaro kwarume. Asi wakakudarika yake wani paya Mukoma Masimba? Makati? Wakakudarika yake paya? Yes, asi kana muchiti hombe then ndaida kumushoti kune hombe kupfura yako mandla. Saka kauya ipapo kumushoti kwarume pana chazo achiti ane hombe kupfura Mukoma Masimba. Saka kwarume achidaro. Okay. Hey. Yes. Apa zvakaoma nai tirimo murodhi Mukoma Masimba isusu takagumisira muchibuda muchipatara handika mabuda muchipatara mukadzokera mastreet handiti madzokera mastreet umu ndopa makabva mati makurehab remember right ipapa vatizozivi chii chakaitika kuti tizoziva kuti makabuda sei mastreet kurehab uku makazoenda ipi rehab makafamba sei because remember papa pana antigladys mutongoria panga pana tendency panga pana inini ndisu vanhu 3 ava vakarwa hondo tichizama kuti
mudzoke back kuita shape, but makanga mativharira panze tese tiri 3. Saka ndoda kubvisa Yes. ziva kuti akazokugonai kuti muinde kurehab kuzosvika mubude manaka ndiani? Handina kuenda kurehab. Pandakabuda muhospital ndandana talent. So ndanda kutaura namadzimai talent. Ndo saka ndanda kusada munhu padhuze. Ndanda kuita bond namadzimai talent. Saka nguva yese ndanda madzimai talent. Ndakanyarara. Ende mukadzi anoda kumutenda so. Hakuna vakadzi vaviri vane mwoyo wakadaro. Kukuonai muchiita duzvi palive apa, muchibudisa akakudai makadaro. Akaramba muchitopenga nguva yacho. Akaramba ainemi. Saka toti talent ndiye akaita rehabilitation yenyu handiti? Love ndakazodidzikamisa. Patakona love ndakadadzikama. So it shows I was crying for love. Pakuzobuda muzvinhu zvinonzi hazvingobudiki zvokumhanya. Kunofa kutanga wacha flash out in your system. Makazvigona sei? Chekutanga handisi munhu wemadrugs. Ndakazvidza chokwadi kuti ndakangopinda semunhu akari muroad semusikanzwa. So I have to be myself. So I have to be strong to be myself. Saka inini handisi wemadrugs. Saka ndakakunda pakuti handisi wemadrugs. Uye Mwari akati time is enough. Totenda Mwari. Saka all in all time yamakaita muri muroad makaita makore mangani? For 2 years, 2 to 3 years. Right. Saka makazobuda makunotsvaka pekugara here pamanga masangana madzimai talent maamurudo manje. Makadii makaenda kukugara here kuti makaita sei? Ndiri muroad imomo chandakaita ndakafambira imba yehurumende ndakati I need a house. Wafambira imba yehurumende saka ndakawana imba ndiri muroad. Okay. Ndobva manopinda mumba menyu. Saka source of income kuti murarame mudye muite sei munoiwana kupi musingaendi kubasa? Ndiri pamagovernment benefits. Ndiri pamabenefits ehurumende. Saka muri kuti mave nenguva yakareba zvakadii muri clean? Tell us the truth, Mukoma Masimba. Musina kumbobvira mabata. Chinodhaka. Mane nguva yakareba zvakadii? From 2019 June, I'm clean. 2019 June. Yes. Serious. Serious is Melly. Muri kudya here Mukoma Masimba? Yes, ndiri kudya sis Melly. What news? Ndikuona pane comment yanyorwa kunzi I think he's still an addict based on what I can see and hear. Okay, he's seeing a picture ndinayo. Dzakogerwa ndebvu chete, dzakusara kugerwa ndebvu, ndikugerwa musoro ndozvasara chete. So ndakusiya zvakadaro ndikuzviitisa hangu. Otherwise I'm very fit and fine and I'm recovering very well. Saka madzoka iko zvino mavepo makahwina macases enyu mave mumba menyu iko zvinezvi. Ndo pamauya mukati Banda haana kundiroya. Banda ainyepa. Ndoda kuChallenger Banda. Ko Banda akauya pana akaprova kuti akuroyai. Moita sei? Chekutanga hakuna kuti munhu anoprova kuti akandiroya. Ndinobhirivha naMwari. So we are simply saying Banda anoprova kuti Mwari haako here. Hazviiteka. Hakuna zvakadaro. Hazviite. Right. Pani pamakamboenda kunotukuma kune vanhu vanopenga kuya kwamakamboendeswa kune vanhu vanorwara pfungwa. Yes. Ehe. Kuya. Makafamba sei kuya kwapuriwo sei? Ndakapinda muhospital 4 times ndiri pa homeless, 4 times in mental health. 3 times ndakanzi you are mentally fit. One ndakanzi une schizophrenia. So ndakadiagnosed kwa schizophrenia. Ndoya makadiagona isa. Saka muri kuirapwa here? Ndakambomira kurapwa. Nekuda kwei? Because they are saying I'm now 60%, so I'm doing it myself now. I'm better off. Yeah. Without medication. Nobody problem. Schizophrenia yacho anti kugara njere. No, I'm following doctor's advice. Do follow my doctor's advice. I was on medication. They said now we're gonna take you off the medication. So I'm off the medication now for 1 year. All right. So like body yenyu munoinzwa sei? Very fit. I'm a bit tired, but by 60%. I'm at 60%. Okay. So muno basa muchadzokera rini? Because imi muri shofe, muri truck drive. License muchina yanditi. Saka basa muri kuplana kunodzokera rini noti mukadzi ari kuuya. Saka muchaita sei? Amungararami nemabenefits emukadzi kane murume. Muchaita sei? Well, next year I'll go back to work. Next year.
Right. People are saying he's not well. I don't think you are being honest on being clean since 2019. I don't think you're being honest with him clean since 2019. Can you comment on that one? Well, those who are Panarundo Vanyo or Takamundo Nas, the ones who want a booger base, do to far out Marari, Masimba Pona. And I want a booger base, Masimba Pona, Veshua. They also want a booger base, Uncola Benz for sure. So as those we together up. Right. I don't believe it. Mukoma Masimba kuti besides kuti Banda, because I also told you kupanguva yakuti Banda nachaita akuda kukapitaliza situation yenyu chakuti kwakuroya chako inhemba dzake hapana asi kungoti muri kusvita zvamunosvita plus mweya yemumafamily matinoberekwa inogona kudaro handiti hamugoni kufungawo here Mukoma Masimba kuti probably kupi mweya yekwatinoberekwa kune mweya iriko yaikuitaiwo kuti imuite zvinhu zvinokuti hazvitwi nemunhu ari normal chakuite kuti ndaneta nakudaenda mustreet unoti ndaneta ndakuda kuzviuraya kwete kuti ndaneta kudaenda mustreet. Well, kumuya ndakaberekwa inini yedu, it's a small family, chairuka tinowashoma. Hakuna chiri kwa hakuna chivanhu. Kwa mai wangu kuti very clean. Uye baba wangu wakarora wakapedza kurora kwawo. Mumbai ndakaberekwa takaberekwa 35. Mai wangu anonditi ndini mwana 1 anowanetsa akawanetsa anowachemedza. Pawana waberekwa 5. Vati ndini mwana anga nemusikanzi kwa. Saka yangu Masimba musikanzi kwa. Right. Alright. Kune ari kubvunza mukomesiyana hanzi namanyoni chii chakazoitika? Manyoni takadana na zvechokwadi ndakatenga matiketi 3 yekuenda ku UK 3 times. Zvakaramba kundiyo ku UK. Zvakarambawo. Chii chairamba? Manyoni Alex Jane Mayoni akafonera Jane akusvotesa Jane. Achiti murume ndewangu. Jane akati mai mwana dzika mai. Remember ari pamba pangu pari zvino. Saka dzika mai zvenyu. Saka Jane ndiye akansela matiketi angu. Ndoba Manyoni azorama. Yes, but after zvarambawo 3 times. So ndakati zvaramba zveshuwa. Saka makazosiyana. Makati makazosiyana namanyoni. Zvangupeyawo. Then Manyoni akabva arorwawo akatiita mwana wake. Makorokoto akarorwa Manyoni. Akata mwana anakuroresa but akati ake mwana wake. Mwana akanaka chaizvo makorokoto. Aiwa makorokoto tinotenda. Akatokudza kuti ndaita mwana wangu. Iye akantaurira. Kati mwana kuti wamupresta kuti Simba izita rangu mwana iye kuti Simba. One Simba. I call him Simba, yes Simba. All right. And then Mukoma Masimba imimi musati makupenga chimbondudzai mune mwana wataiziva tese panapa. Ziza akazvitora sei? Muchiladu street. Mwana achiri mudiki ndechokutanga haasi paFacebook. Asi akabarwa paFacebook Ziza. Achiri mudiki. Handikati akazvitora sei achiri mudiki. Komai vake. Mai vake vakangoti what are you doing? Ati I'm just having fun on Facebook. That was that. So from nguva yese yamamuri apo maitaura iri namai vemwana naSisa? Yeah, I talk to them in touch. I'm in touch. But havana kutozviona kuti pane something chiri wrong. Maiza vanachakaona maiza vangu kuti Simba what's wrong? Now I'm okay. I just that I was going through a lot. Then I pick up yourself. Okay. All right. So ito zvinezvi mwana akura sei? Ziza ane 8 years. Akura kamanje Ziza manje muri kutaura naye? Yes, once in a while. Ndimona once in a while. Ariko kwe? Ari kulokosera akadzoka. She was in Africa for 1 year. Okay. All right. Saka right kune mudzimai munyuwana ariko tikutasira kuti mudzimai anosvika rini? Mudzimai ndikutanga ndauya kuzorora ndini. Then from there tichitora mudzimai. Okay, saka muri kuya rini? Ndiri kuya anytime soon SIS MELLY. Because visa rake rakabuda kudhara katisvika pakuzoexpire. Mati? Visa rake rakabuda kudhara tinosvika paexpire ka? Aiwa, zvese zviri in track. Tichiri right, tichine time. So you need to behave yourself. Tine time. Okay. So takaita problem yekuti moms vanga vakura mwai vasingasadi kunzwa nezvenyu, family yese, sisters, brother yenyu yanga isingadi kunzwa nezvenyu. Mave pachikamu chipi izvo zvinavo nefamily?
ndakazobata moms ndichikumbira regerero. It was a process, but this stage vakandiregerera mai wangu, which is very good news. So ndakaregererwa. Kwanze kwa nina wenya ku New Zealand. Mfana wangu anavabita problem nene yangu blazi anything ndibata kana makunjita mundibata. Saka anavabita problem naye kana. Saka karora mino ana maini ndakarora mino wangu akabva manje. Sana ana maini. Makorokoto bamni. Saka mai ko zvine mukundere kunoshanyira mai kwa varu. This Christmas I'll spend but next year January. Okay. All right. Yes. Makavaudza kuti ndikuya. Ndakauza ndikuya January ndikuona January. That's good. That's good. Right. Mukoma Masimba saka manje kwanzi nevamwe comment section tikudawo go deeper nokuti streets they are ruling now. So I don't know what do you have to say about that. Guys, do you think Mukoma Masimba is now very fit for him to host Go Deeper? I think he is. Ndakaona Go Deeper yandakaitirwa. So I think ndichi analyzer ndakaiverenga analyzer. I think he's good now to be back on Go Deeper. What do you think? But vakawanda vachiri kungofunga kuti munhu anopenga. Vachiri kunda I see people are treating him as munhu asiri kunyatsokwana. Hanimona. But mukateera kuti mukaverenga zvinhu zvavanonyora ndipo munoona kuti munhu akakwana. And he is 100% fit kutodzoka kuita Go Deeper. Mukateera mukaverenga zvavanonyora because zvavanonyora zvinyogwine munhu ari handisingati munhu achiri ari unwell achiri pazvinhu zvokushuta izvi. Moti mudi comment section nyoraitoni Mukoma Masimba kodzoka here paGo Deeper. Yoitwa here Go Deeper. Hanzi yes, Go Deeper should come. Yes, he comes from a good family. Mukoma Masimba. My mama Mukoma Masimba vari kuAustralia. My sisters Mukoma Masimba umwe ari kuAmerica, umwe ari kuUK. Brother yavo iri kuNew Zealand. Hama dzake sedziri kunze kwenyika. Havana vatori munhu angatori bhoo zvokutodaro. He is from a good family. Hanzi Go Deeper. Yes, ndinoda kuona zvabuda musarudzo ndopo yotanga. Zvino Go Deeper yamunodai guys munoziva kuti munenge maona pekuti batira ndosaka muri kuda kuti Go Deeper idzoke. Because panobatwa munhu kapaGo Deeper paya. Hanzi yes, we want it back. Yes, come back. Allow him to host. God used an animal who people Go Deeper can also help us continue. Yes, Go Deeper is intelligent. Yes, because right now tikutsvaga content yekuti tivape because this is part of his therapy. As we had kuti vari pa 60% okay. Isusu tikuda kuti vaite 100%. Saka that 40% iyoyo handichika imwe yacho ichabudawo kwatiri isusu kuvanhu. Antimaona kuti tiva support nekusavatarisira pasi nekusavaseka nekusavachinyira handimaona nekuva accept. Pavanenge vachikangasa tinotovaudza asi tinovaudza murudo. Andichimaona. Hanzi ngavadzoke. I think my comments are kuwandira pakuti Go Deeper ngaidzoke. Now, what's your take on that one, Mukoma Masimba? You have the final say. Go Deeper yakamiswa na sekuru Banda. Ola ngauye pano, sekuru Banda wauye pano. Then from there we can go deeper. This is the thing now. We have challenged them for the past 30 minutes. We are calling them. We've been calling them for the past 30 minutes. And my thinking, if they don't come, Mukoma Masimba, I'm giving you the green light to do Go Deeper for them, on them. Thank you very much. If you give me a green light, I'll go deeper. We're just saying, Banda, we are pano, murudiwa pano. DJ Ola, please, whatever Banda, or else is going to come in Go Deeper. And the Go Deeper, Mukoma Masimba, trust me, it's not that nice. And it's not that nice. Even get a uchobadi uno rather have a babazire. Rather you come here, musangana pa Go Deeper pano, mwaudza mutaurana chokwadi kana mainyepa over Banda, maingodawo ma customers, mungototeda ma customers. Hanimona handina zvandakaitai kuti azive nokuti kana mukaramba muri kumateresi kwamuri Go Deeper is coming on you. Hanzi Go Deeper ndei Lisa uchaiona Go Deeper hai inonetsa here muchaiona Go Deeper inokuti pane vakawanda vanyuwani vasingazivi Mukoma Masimba vana vechidiki vasingavazivi. Tinokumbirawo kuti kana muri madiaries accept our brother. The reason why maona azvitwekwe azvitigwi munhu wese izvi ndavapa privilege yekuti let him vapenge ipapa. Handimaona
tichapa madhezi avo ekupinda palive negodhipa yavo, tivapa dhei ravo rekuita magodhipa. Pamwe pese vanenge vari mastriti vachiona vachikombaina godhipa yavo, vozoya negodhipa yavo. Handiti kana musoda kuya neizalo mashasha yavo, tovapa dheti zvakare voya neizala mashasha yavo. Tikawapawo masloti anokwana kuita 2 per week, hazvisi right here madiaries, because itherapy kwavari kusvikira vari 100% fit, then vochidzokera kunovhura peji ravo. For now, we need to also to monitor him. And I'm happy tendency ari pano, and Gladys is here. Tinenge tichimonitor anoona toona kuti tinofamba sei. Ndizvo here guys, todzosa here godhipa neuzalo, we give him topa 2 days dzavo dzekuti vanouya vachiita magodhipa avo neuzalo mashasha yavo. Okay, we have a comment here kuti hanzi problem is people love drama and watching others going down. Masimba isn't fit for confronting people. Ditendesi uyo. Then ikatsigirwa nana Piri abati exactly. I feel the same. People just want to see someone going down, so that they have something to talk about. He's not fit for another God deeper. So we have 2 comments that are saying you're not fit for go deeper. Can you comment on that one, Mukoma Masimba? Well, go deeper simply means my opinion. So I'm at 60%. Mental fit, I'm at 60%. Right. So we see the 2 are to disagree against the majority that is saying yes, you must come back in a go deeper. That's true number. Okay, that means 3. Nagogo mimi, but you are not fit for go deeper as yet. It deserves a chance. Give him. Pinde gradually. I think people mean when other bloggers attack him mentally, he can take it. Okay. Hanzi varikuti kana mawe bloggers anogona kuattack. Kana akakuattack then zvinogona kutrigger kuti mudzokere pasiri. Hello, Mukoma Masimba? Yes, I'm listening, SIS MELLY. Right, how about we do this, Mukoma Masimba? We'll give you go deeper. And let's monitor. Let's monitor how you are going to do this go deeper. Kuti high school affect imimi here and pamuchazoona nokuti truly speaking muchatorwa mamwe mabloggers and muchange street. Let's see how we are going to react after seeing zvichenge zvinyorwa kumastreet maita go deeper yenyu kana kuti after comment, because comment section can be rude as well. Paichauya comment section, let's see how you are going to handle it. Seeing that you are not 100% well, you are only pardon. Seeing that people vari 60% okay, 40% it's Toapa maybe we give him maybe 1 hour 30 minutes once a week, and as a community we monitor him. So wedu pano Masimba is fit to play on social media but is not fit mentally. He is diagnosed with a chronic mental instability which can affect anything he does. Okay, so tell us imive zvenyanzvi dzezveutano izvi. Point was saying inini I'm not for it as of now. I have a lot of answers I need from him because I haven't been in contact with him. Okay, until Glex, I'm gonna hide you until he's not here. Let him come back. Let him come back so that I can aid you. You ask him all the questions that you need to know. Hanzi muri kuapa how many percent? Pakuningirira. Mental health. Mental health, mental health side kwangu ini pa 60% pautsara papa right. Pa right vari pa 60% papa. Because ukatasa zvinhu zvavanonyora nezvinochi ya network ini challenge saka ndinda kuma shops.
Saka ndofunga vaburiswa mushop mavanga muri muyamba because ndazva vachinganzwa vachinzi chichi whatever. And let him get up to 80%. Yeah, the other thing is he needs to feel like he's part of the community. We don't have to kumubvisa muvanu tomisa kunze. That can trigger again neloneliness iriko yemunhu anogara ega. It can trigger him kuti vadzokere kunosvita zvinishi. Hanimaona. So we need to make him feel also a part of the community. Hanimaona. Semunhu anenge agara aifarira kamera kudhara. Handika probably he might want this. Handizivi kuti muri kupaona sei. Manesi tichiudzaiwo manesi ekumental health. What's your take? Hanzi, he won't fully recover if we don't give him a chance. We shouldn't isolate him. Ndo kutsvakwa kurufunga kwangu. Anyway, the guy T4, I think he can come first to address his educated Nigerian. What are those things now, Fundamunu? We are not professionals, mental health, what. So we don't know. You need to help us. We don't know. And someone needs to do this, go deeper with him for starters. The thing is, go deeper. If pfungwa dzavo dzavanenge vachitaura about certain nyaya dzinenge dzabuda mastreet, if pfungwa dzavanenge vachitaura ivo about certain nyaya inenge yabuda mastreet, saka how can we help now pakadaro? Yes, he like to analyze things. Saka chinonzi go deeper, he analyzes things. And more, he analyzes, chinonzi go deeper, he analyzes things. When did we Mukoma Masimba? Ko matiza maende kumafamba seiko. No, I don't. Right, Mukoma Masimba panapa paita debate panapa. A very big debate. Vamwe vakati you are not mentally fit so far. Kuti muite zvema go deeper because vamwe vakati like for one anti Gladys vari kuti vandambotaura nemixeri because he thinks pane zvanoda kumboti vanoda ma-answers from you. Okay. Here's the thing, SIS MELLY. Psychiatrist meeting this week. We're going to check him one. Then in data live video, you psychiatrist watch. That's good. That's okay. So that people will know what's happening now from the doctor's perspective. From the doctor's, okay, that's good. That's good. If you can hear from the doctor himself this week. 20. 20, I'll say the message. 20 dikufera mangwana. I'll say him. So that we can ask the doctor if you are fit kuti mungakonzera kuti muite my life. Then kana akati yes you can try. Tokupa isitombo takanokupa slot kuti muite god paka 1. Hello? Yes. Give me a message by diaries. Yeah, appointment they are PP. So in later life, Muswacho. So this life is about God deep on Mukoma Masimba. That's good. Then it's sorted. It's sorted. Only Wednesday, guys. Vari kudzokera vanenge vana doctor wavo psychiatric doctor. So the big meetings is made. Saka doctor is going to recommend. Doctor ndiye achataura kuti voita here live kana kuti vorega. Vanenge vana doctor and hanzi chete they are making a big mistake. Doctor ana power yorero. The power is up to me to do a live video or not. So doctor will speak as I do what I mean.
asi doctor achabatsira panyaya dzemental health yaMukoma Masimba kuti yapapi ndo basa rake. Saka tomirira kuzwa neWednesday yacho kuti doctor anenge achishi vari kuti Masimba ati live doctor a live video, it's up to me the individual. So we have to respect the individual. I would do. Okay, yes. You follow from there. No, I hear you. No, it's fine. Then tinonzwa neWednesday yacho. Then toona asitita assessment zeduwo totisiriwo madoctor toona tinga kuzamai, but we want to monitor you Mukoma Masimba. This one is a serious one. We want to monitor because we don't want anything that is going to trigger you back ku street. Saka we want to monitor zvamunenge muchiita nekutaura tichionawo kuti pane progress yaka muchiprogressa moprogressa nevamwe tichiona zvichokwadi kuti you are progressing muri kuenda. Very true. Don't let me forward the one. Makatora ma 5 calls and just many more forward the one. All right, no problem. All right. Right. Hanzi ndokumbira kunzwa pfungwa dzenyu na Mukoma Masimba. Hanzi nditore ma calls even 5 people. Antika. So guys, to those who wants to call, can you please call what people zvauri kufunga? Hanzi ndoda pfungwa dzenyu kuti Mukoma Masimba ava vodzoka here pa Go Deeper kana kuti pauzani vave fit here kana kuti havasi. Anditika. Right. Right, number ndapina because ndatona comment section maane hondo dzemanesi nama self appointed nesi nesiwo vana SIS MELLY vasingadoziviwo kuti zvinofamba sei zvemental health takungonesa na comment section. Right, saka number ndakapina guys, number ndakapina. Can you please call in and tell us what you think about Mukoma Masimba? Okay. Hello. Hi, SIS MELLY. Hi, Yes. SIS MELLY. Hi, Murise. Right, ini hangu kufunga kwangu Mukoma Masimba ngavadzoke kwachiita Go Deeper. Zvichatibatsirawo nesuwo kuvanzwisisa pavari, because obviously this man is intelligent. Vanovaziva kuti Mukoma Masimba is intelligent. So we want to know exactly pavari kuti ndisati vari papi exactly. Ngavadzoke and support kuti vadzoke. Right. Thank you very much, caller. Thank you very much. Right. Hanzi ngavadzoke timboonawo kuti vave papi vakamira papiko zvinezvi. Semunhu ari intellectual zvokudaro tinoda kuona kuti zvinofamba sei. Anditika we want to see kuti zvinofamba sei. Anditika taita one yati ngavadzoke. Vari peda vada kufona. Ari peda vada kufona. Hello. Hello. Yes, Murise. Ndinokusapota kuti Mukoma Masimba ngavadzoke. All times chimene ngavadzoke ndinomavatira. Ndinomuiresingakuna kuti kuri nyika inorwadza saka tinishino kana kuvabatira panoto kufunga kwangu. Saka I support kuti Okay, thank you very much, caller. Thank you. Hanzi nakola Mukoma Masimba ngavadzoke vaindire mberi neGo Deeper. Anditika then pane comment iyo yasisimave kuti hanzi let him heal and present. Hello, caller, and present himself. Hello. Yes, could you say? Hello, SIS MELLY. And Ripo. Yes, sorry, SIS MELLY, Shona yangu inongo nesambijani. So I just wanted to give my contribution as a clinician. I agree with the caller that just left the line. Mukoma Masimba is a very intellectual human being, and I'm speaking as a clinician. If he desires to do his show, we as
clinicians, we are not in the business of telling people or our patients what to do. We try, and if it's triggering him, then we work on the triggers. So for me, on my own, Sis Melly, as a clinician, let's give him the platform, because one, he will be with his community. Remember, this person has been in the streets. He's longing for his Zimbabwean community. So that way he can even heal. Yes, he's going to encounter some negativity or setbacks. We are there to assist him. And Sis Melly, sometimes you can also support him by being alongside him. When you are seeing those triggers, you can actually say to him, Mukoma Masimba zvakwana, toperera pano nasi. So for me as a clinician, I'm saying let's give him the platform. Yeah. So clinician, yes. Ndiwo madhokotera tinodhila nezvinhu izvozvo. Tine madhokta edu padiaries ukaona guys uchidhonzwa musoro uchiwa kunge mumusoro mako mukutamba bhora kunge mune vanhu vari kuwrestling kunge chii kunge kuda kuti kakugwara njere. So please tibate, tina dhokta handika, tina dhokta vedu vanokwanisa kutaurisa kuti chii chikuitika musoro wako. Unogona kuwaka muchitamba karati uchiziva kuti zviri kufamba sei. Please come to us. We've got our doctor in the house, right? You see, Sis Melly, he touched on substance misuse, and I know people call it drug abuse. It's substance misuse. It's toned down. Heroin is a very strong, powerful drug, right? Everything is a drug, but that drug is so powerful. So what has happened to him, what we would call, he's in a step-down phase right now. Step down, he's finding his feet. So what normally happens with people in step-down, even if you are in rehab, you are allowed to go home, say Friday to Sunday. It's the people at home who will give us feedback. Could Sis Melly behaved like this at the weekend? Sis Melly had this, or she relapsed, or she was calm, or she was agitated. Hence, that is why I strongly... Yes, that's where you don't oppress people because of their substance misuse or their mental health. It guides us how we treat people in a clinical sense. So as far as Mukoma Masimba, he is sounding coherent at the moment, right? So let's see how he's going to interact with his peers. And for me, it's very, very important, especially for us in the diaspora, right? I, for one, I'm married to a white guy, with Banabe Makarati. So speaking my language, sometimes I miss my language. So when I speak with you, Sis Melly, and I speak isiZulu, I get so excited because that is also, we have to take into the language part of it. He wants to express himself in Shona. Because remember, the doctors he's seeing, in most cases, you are speaking English. Yes, he's a very educated guy, but he needs his own people. Mental health, guys, even when we reach out like this, we find people that can understand us and speak our language. So I'm saying, let's give him that chance, and we'll be in the background because obviously our careers do not allow us to be in the public eye like that. But we can always support you, Sis Melly, in terms of Mukoma Masimba. We'll watch him closely when we're looking at triggers. We can see triggers before they happen, even in the face, the body language, everything. We can see those things, manifesting. So for me, I would say let's give him a chance. Thank you very much, Dokotera. Thank you very much, my sister. God bless you. Thank you. Now that the doctor has spoken, you heard the doctor. Hanzi ndizvo tinotovakurudzira tinenge tichitomonitor because he misses his community. He misses speaking in his vernacular language, just like you heard her saying kuti ndino vana vakuti handina kutaura naishona ndosaka ndichitozouyawo kuma-community, So yes, I think Mukoma Masimba should come back now that the doctor has said. I'm 100% behind that. Powerful daughter, she knows her stuff. Hello, dear. Hello. Hello, Sis Melly. Yes, dear. Could you say? Do you like to report? Ndikuteerera nyaya yenyu yaMukoma Masimba nenaichiteerera Dr. wanga vachitaura. I think zviri right kuvapa chance, but
zvanga zvitaurwa nevamwe kuti go deeper dzimwe nguva invite a lot of criticism and backlash back. Maybe he can start with doing a program maybe a bit benign, soft, maybe vachitaura chronicles avo on the streets. Pepe pavaive nebhuku rebenzi kuti ndakasangana nemamwe mapenzi. Maybe zvinhu zviri funny that he found funny when he was on the psychiatric ward. Some of the experiences he had, maybe he can start doing that, just talking about himself before atanga analyze vanhu, because he needs to be resilient in order to deal with backlash. Because because no analyze people who come on news big time. Oitirwa malive votukirirwa. And that's trauma that can trigger his mental health. Saka vane zvakawanda, like pamamchivabvunza Pepe, that was really interesting. Pamamchivati ko Pepe pamakazodai maizviitirei. I found that quite interesting. So maybe he can start with that, just relating and narrating his experiences on the streets. Kuti pataitora madrugs, ndakambozobirwa, pandakazosungwa, pakazodai. That will be content on its own. Yeah, true. That's what I think. Yeah. Right. Thank you very much, Kola. Thank you, guys. So, guys, Murukuzama callers, I think ngava uye, but let's try to target chaga. Ngava mbuyene uzalo mashasha. I think let him bring Izalo Mashasha. We see how it goes. Izalo Mashasha ndiye mafanis. Vanenge vachingotaura nevanhu, vachingodi mweya, vachingotaura nevanhu vasingabati ma-individuals segodipa. Then let's see how it goes. Vomboya zvavachita Izalo Mashasha iyoyi yekutiudza nyaya dzavo dzemastreet kuti zvaifamba sei zvaidini, then totangira tizodi totomboona. Hello? SIS MELLY. Yes? Another thing I wanted to say is that I'm sorry. Social media must. Oh, I don't. Hello? MELLY. Yes, could you say? Shemurise. Mushe. SIS MELLY, I also honestly feel kunge Mukoma Masimba wants to talk na Sekuru Banda. Vanenge vane zvavari kuda kuvabvunza, maybe vari in denial or vane ma-question. Munhu anogona kuramba kuti no, handina kuroya or whatever, but from all his conversations vari kuita kunge vane shungu rekutaura naSekuru Banda. I might be wrong, but vari kuita kunge vane shungu rekutaura navo. Besides the confrontation or the God deeper, he seems to really want. Ish. Mawan. But kana vachitaura zvavo vari kuita kunge vane shungu dzekutaura navo. Right. Pamocha dzwana wane uchanzwa. Pamocha wana unamba. Hello. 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 Yes, Kola. Moribo. I wanted to comment on Mukoma Masimba and Tara. So a comment on the SIS MELLY go deeper even to make paper kuti vanenge vachibata vanhu. Considering kuti social media yemuZimbabwe mazuva vanhu are very dangerous to an extent yekuti pane nyaya dzimwe dzinobuda dzekuti vanhu vari kuvauraiwa, vamwe vari kusenderwa zvinhu, vari kusenderwa vanhu vanofanira kuvauraya kana kuvaataka kana kuita sei. So go deeper pakuti inobata lives dzevanhu. For me, hangu personally, I don't think it's a good idea. Okay, right. Thank you very much. Hanzi nenyaya yekuti kune vanhu vanogona zoda kutumira munhu kuti vamuuraye kana kudini zvinonetsa panyaya yekuti paitwe go deeper because nezvekuitika mastreet animaona. So that's another point. Stembekile, that's another point. Hello Manguwe, coming from another let's take the last caller, Lucinda. She was trying to call. Lucinda. SIS MELLY. Mm-hmm. Muri rachel. Okay.
inangu ndofunga kuti ndowirirana nezvataurwa clinician kuti sometimes the hardest thing about nyaya dzekuti munhu unenge uchistruggle, the hardest thing is to find people that speak the same language as you. That's the hardest part of it all, because unokwanisa kutaura nevanhu and people don't even understand what you're talking about. Saka inini, I'm looking at kuti, I'm saying yes to Mukoma Masimba kuti vauye at a limited time. Mbijana slowly avo vachiuya ende zvataura nemwe kola kuti vanokwanisa kuuya vachitaura a lot about his journey, because to be very honest, in our community there is lack of knowledge when it comes to substance abuse. Yes, substance true. Yeah, when it comes to mental health is an umbrella term. Because the community, do you know kuti vanhu vanofunga kuti munhu akanzi ane mental health kana kunzi ari depressed. If you ask most of the people in our community kuti munhu ari nedepression anenge achita sei, people will say kuti anenge achingochema, anenge akangosuwa, anenge akangorara, haakwanisi kushanda, haakwanisi kuita sei. There's different compartments to all those things. Those dzimwe nguva muchizonzwa kuti kana kunzi, I'll take for example uyo anonzi Robbie Williams akaacta ipiko Mrs. Doubtfire. Muchaziva movie inonzi Mrs. Doubtfire yakudhara iya. He was one guy that used to make everyone laugh. He used to make everyone laugh. Munhu wese anoziva Robin Williams, we know him as a very funny man, very a comedian, but what did he do? He was struggling mental health issues, and what ended up happening to him, he committed suicide. But the people that surrounded him, even the world, was shocked with, he committed suicide, because people are so misinformed. They think it's always associated with sadness. Even kind of drug abuse, I think in substance abuse, and I'm so happy for Mukoma Masimba to be the one that will educate, because he walked that walk, and he can talk the talk through his experience. Mukoma Masimba kana muchitinzwa, especially, I think if you remember SIS MELLY, when all these things started to happen, na Mukoma Masimba, I am sure I had a talk with you a couple of times, I think. I am so frustrated by people that live in Australia and New Zealand as a whole, but mostly when Australia. It frustrated me because it's not only Mukoma Masimba that was struggling with drug abuse in our Zimbabwean community, in our African community, across New Zealand and Australia. There's a lot of people that are struggling with substance abuse, but what was making it even more frustrating was the way because vakatuka Banda, because vakatuka sekuru Banda. And then I'm like, misinformation, lack of knowledge, it has to do nekuroyo. No, because there are a lot of people that are struggling with substance abuse in the whole entire world today. And it's got nothing to do with kuroyo. Saka even I'm saying yes to Mukoma Masimba, and it's really needed, because people shy away from this topic, but it's a very much needed topic, because our community lacks knowledge. Thank you very much. Right. Thank you very much, Lucinda. Right. So, guys, I think let's do this. Let's allow Mukoma Masimba kuti vauye womboita isalo mashasha. Antika takatarisa tichiona the calls are pouring in now. Hi. Womboita isalo mashasha. Hello. Cecilia. Cecilia, how are you? Good, how are you? Okay. Inini Anku, I think the best way, I was just listening to the caller about our week. People are so frustrated, people are misinformed and all that. I think we are doing the best we can here in Australia. It's only that one is really negative. And one pay attention to
Mukoma Masimba is, I would be, like I said, I would be really interested to be part of the panel of people who are going to be listening to the doctor on Wednesday, because at least it's my time zone. And I'm also in the medical field. I've worked with mental health, patients. So I'm really interested because, like I said, in I last spoke, for starters, Mukoma Masimba said he's been clean of drugs since 2019, June. And yet my last conversation that I had with him when he was even at the peak was in somewhere in November 2020. So ndanchiteerera zvangu interview yesterday, I was listening, and to me some things are already not adding up. Mukoma Masimba chaiwo ndakavatarisa zvangu vachitaura zvekuti ndandichinyora bhuku rebenzi. If it was that project yavanga vachiita, and it obviously in one way or the other it messed him up. He did not, vapedza kunyora bhuku ravo rebenzi, he did not go back to where he was as Mukoma Masimba. And 60% yacho yavari kutaura vakaipuhwa nani? Is it his own assessment? Is it the doctor who is saying vane 60% recovery? Who is saying that? As doctor akati ndakubvisa patreatment because you are now 60%, okay, let's see how you do with that treatment. Okay. In Hango, I'm sorry because handisi kuda zvekubelieve, I need my facts. Handisi kuda zvekubelieve zvinokumhanya. I actually need my facts. Ndosaka ndiri kuti I would be interested to talk to the doctor myself. Ndonzwawo ndega kuti vari kuti chii. Toona kuti zvatiri kutaura pasocial media nezviri kutaura psychiatrist kana ndi psychologist zviri kupindirana here. That's the first thing for me on the medical side of things. Now, going back, Mukoma Masimba munhu ane mhuri kauya. Yes, he's an adult who can make his own conscious decisions. But kana achiri pa 60%, 40% is a lot for someone achada kurecover. Family yavo iri kuzviziyawo here, because vane ma-sisters, vane brother, vana mai. These people are very concerned. From the last time I was speaking with them, they are very concerned about the welfare of their brother and the welfare of their son, Samaya. We are trying to bring him back social media. Yes, we are trying to help. Auntie Gladys, we are not trying to bring him back to social media. It's not us. He is trying to come back to social media, right? It's also as accommodative as we are. We said, okay, this is why we are having this conversation. Platform is part of therapy, but we did not invite him here to come and do machos. No. I'm not saying you invited him. Do what vari kuzvizivawo here mafamilies, mafamily members ake ari kuzvizivawo here zvatiri kusuggesta zvacho izvozvo? Pane munhu ari kuzivawo here? Because they might have a bit of information in terms of assessment ye 60% iyoyo. Kana ari munhu angachita zvanga achiita achinyora bhuku, ari kutraya kudzoka back to normal because pane zvakaitika along the way. Panewo here mafamily members ari kuziva assessment level iyo ine zvaari kuita go through. Like I said, he's an adult. This is just a rhetoric question. He's an adult. He can decide to come back. If Mukoma Masimba is the Mukoma Masimba that I still know, he can still go ahead anyway. Kuvhura page. It's not like he's stuck. But he can do whatever he wants while we have also done the best we can to see kuti pavanodzoka, is he fit enough to be doing this? Because I've been listening to my life acho avakaita ekumashure as in of now. Avakaita that is right now. Mashure ipapa mashure apa. To me, Mukoma Masimba, I think ndinozogutsikana hangu kuita part of kuti ngavauyeka. Ndatombonzwa kuti chiremba roti chii. Ndakabvunza because chiremba wacho must know the intensity. Zvokungodza chiremba kuti hanzi vari kuda kuita this and that. Ari kuziva here intensity of what we are talking about even. Panetoda kuti titaure zvinhu zvatinoziva zvinoita izvi. Because he might not be able to stand kuti anyatsotsanangura zvauda kutsanangura ivo vacho. Yes, the desire might be there. He just has come back. I'm personally friends with his little brother and is currently on a very good path, and we thank God for that. That's okay. Munhu iyeyo kana achikwanisa kundibatawo ngaandibatewo kunoku
handisi kumumanikidza kana achikwanisa kundibatawo ngaandibate because I've been communicating, like I said, I don't want to lie, it's been a while. I was communicating with the family members including mama zvese nebrother yacho iyoyo kana iri kundinzwawo hayo kana kuri kuti uyu munhu haana kwanisa kundibatawo. I'm very much interested and I don't want him to be isolated. I want him to come back, but I want the good for him. I was so excited to see him on my platform. I thought, yeah, and what. So munhu ari kuti ishamwari yaMukoma Masimba uyo handina kana godo nazvo. I love Mukoma Masimba and he knows it. Even Mukoma Masimba is agreeing, is saying you can go ahead and talk to his family and find out how they know, what they know. That would be really good. That would be really good. Mukoma Masimba mune contact dzacho dzehama vabatei then mutaura navo tonzwa. Mukoma Masimba, if you want the men zveshwashwa kana muri makudzoka chaizvo zvamuri kutaura ka, I'm begging you by the mercies of God. If you still have my number, please get hold of me. Ngatimbotanga tataura imimi neni tiri two. Then tozoona kuti tinotaura tichienda kupi. If you are really interested, I'm not forcing you. I will emphasize that. Kana muchida kutaura neni, if you really are on the mend zvamuri kutaura, tiri tese kuAustralia kunoku. Melbourne is not far from where I live. Feel free to contact me. Timbotaurawo tione kuti tinotomboasesawo tione kuti takapiwa because inini I can't really root for him because handisana tombotaura ndakavaudza kuti ngatite catch up. I haven't even had a chance to catch up with him. Saka that's what I think. My 50 cent handisi kumanikidza hysterical or anything, but I just want the good for him. When he comes back, feedback yacho yatinokwanisa kunge tinayo from the doctors and all that, then we can see kuti tovabatsira sei kuti vadzoke zviri slow zvinovaita kuti varelaxe into the new social media iripo izvozvi zvekuramba itaura kumashure uko hazvishandi. Even the strategies yekuita go deeper yacho iba need some help because zvaakuitika izvozvi nezvazviitika kudhara zvasiyana. So anyways, that's my thinking. All right. No, thank you very much. He's listening, and I just hope Mukoma Masimba, if you are listening, please get hold of Auntie Gladys Mtongoreya. She has been part of the team that has been the support system from day one, right? So at least she deserves to know. She deserves some answers. She deserves to evaluate you since she's also in the medical field. Right? If it was me, you were going to say, what do you know about medical field? But it's totally different because Auntie Gladys is in the field. So she wants to know something. And I totally encourage you to go and speak to her because she has been there for you from day one. Remember, from day one, you introduced me to Auntie Gladys Mtongoreya. And when all the shenanigans started, she was there, I was there, Tendes was there, and Lucinda was there. I know quite a few of the people that were there that were actually worried, right? But there's one person that no matter what, I wouldn't want you, Mukoma Masimba, if you are listening, to be close to. That person is bad news for you, and that person doesn't want anything good that comes out of you. That is Sabina. Let me just say it here once and for all. Yakuti Sabina, no. Because even when the time when you went out of social media, you were out of control. You were not the Mukoma Masimba that we used to know. Manga makuita unu wake wasabina ndo manga makuita. You were actually becoming evil. Animona. So ukokoko de mabomira ishamari yenyu we understand, but wait until you're 100% okay, then you can go back to your friend. But as for now, ukokwa boying 777, no, because nothing good comes out of boying 777. That's a fact. Hakuna chinobuda kuchakanaka. Kune munhu akuda kucha recover. Hakuna munenge motongoudzwa kunzi tikutageta ningi this time nasi tina ningi nasi tikuinda na ningi kuchirongwa nekuplotiwa zvinhu zvakango zvinoplotiwa ikoko. So you can't go there. If you want to work with us here and you want all these people, the diaries, to be your support system, please listen to us. Chatinenge takuza kuti no, let it be a no. Takati yes, you can go ahead because we want to accept you back in the community and we want you to be part of us. And one thing that I know for now, not many platforms are going to accept you. You irritate them, they don't want you. According to them, munotopenga. Saka akuna platform akawanda chako acceptai. Chero chamunonyora chero chine sense ngati bhire Masimba. Saka let us help you to recover. Isu ndo basa redu sema diaries fully well. Kana zvaita mabo moinde inu kuma platform chinoita zvamunoita muchiita yamunoita hatine inemi handiti maona. Asi for now kwa boying it's a no.
So Auntie Gladys Kumbiro, please get in touch with her, speak to her, talk to her as your sister. If she wants contacts, Kumba, please give them the contacts so that she can talk to them. Kumba, but one who consent you can what? Do my God pay. You said Sukurambiza ipano. You said Sukurambiza isha chose. Ndosaka tavhura slot kuti vanhu vacontribute because madharis are accommodative. They are accommodating you. And if you mngaenda kune platform kwa Masimba mukanoitirwa izvo. Mutonotukwa. But people here, they are trying to bring you back. They are actually happy to see you because makangotanga kupengera pano vanhu setichiona mukaita zvinodhaka izvo pano vanhu setichingoona mukaita ese amaita pano tichingoona madharis tichingozamawo nekwatinogona kuti Mukoma Masimba kani tichimboblokiwa tombo unblokwa tombo ini ndakazonyisa kuti manyatso kunyengerwa nasabhita pamakazonyatsondibloka ngati Mukoma Masimba kundibloka kutanga simply because handidi kuti muite zvamuri kuita izvi ndakabva ndasati pane chinyoka chanyatsoti chiblock mukazondi unblock futi moga andimaona so that's not nice. Saka men zvakwamuri. So guys, anyway, for now let's give Mukoma Masimba at least a day or so. Vamboenda kutaura naMukoma na Auntie Gladys timbonzwa kuti vanotaura kuti kudini Auntie Gladys achiverify plus Wednesday ndikusira mangwana doctor uyu ataugwa uyu toonawo kuti what's gonna happen there from there. Isusu tinovada ende tinongozvitira munhu wedu wese anenge apindawo padambudziko kana akanzi nadhokota therapy yako ndokuti ava life youbaye malife nokusingaperi antimaona. So tinotomirawo toona kuti izvo zviri kunzi kudii kana dhokota ati no ngaenderere mberi aiwa platform agara muri pani takakuita iyi takupai mapowers ekuti muite life here Mukoma Masimba takabva tapa mapowers ekuti vapote vachiita life ndikaona usiku musinda kufonegwa usiku ndakavata ndikati kuzvikuita sei ndobva ndatoona munhu angatisa message kuti Mukoma Masimba vapinda amene kulive kwakanopinda nasisi meluku vakanodzingwa animaona ndikazovaudza kuti Mukoma Masimba muchienda kumastreet ndaina Mukoma Masimba muchienda kumastreet fambai naMukoma Masimba musaenda nasisi Melly diaries because munozotikonzeresera andimaona. So I think that's it. Anditika, let's give him a chance and see. Anyway, welcome back. Officially welcoming you, Mukoma Masimba. You are now back in the community. Madharis tinokudai vakapera nemi kubvakare nevasingakuziviwo vana vari pano vatotanga kutobvunza Mukoma Masimba vatomirawo futi nemi saka chega kuti nyaya dzisati tisapoenda nekudzokera kuzvinhu zviya. Mukoma Masimba, we want to see you right. Toda kukuonai makagera ndebvu, toda kuonai magera musoro Mukoma Masimba. We want that clean Mukoma Masimba ndovatiri kuda. We want the clean Mukoma Masimba. Timbonogera musoro Mukoma Masimba kana musina mari kugera musoro chimbatai Auntie Gladys vanokutumirai ka $20 monogera musoro mogera nendebvu andika come clean tichikuonai then totangira ipapo, right? So yeah, I think in this show zvanga zviripo. Thank you my diaries for welcoming Mukoma Masimba back. Thank you very much. That's what we stand for as diaries. 2 mangwana be on the lookout pano pa diaries anditika tikuda kutsvaga vanhu vakaomerwa vari kuti handina kana pekutotangira kuti ndipe vana Christmas ino. Mind you, we verify usati wafunga kuti shoya uchidai so we verify anditika we don't have much to give you, hatina zvakawanda zvokukupa but chekungotiwo chibhodhoro chamafuta chekuti uwane kubikira vana paChristmas. Thank you Una, chekuti uwane kubikira I'll take off, go and sleep. Animaona kana chibhodhoro chemafuta chokuti ungowana kukangira tikureva munhu akaomegwa muZimbabwe akaomegwa uya akaomegwa ndiye watiri kutaura. Animaona akaomegwa. I think already I've taken 2 kugroup reWhatsApp ndatora 2 vandakatora nezuro variko kugroup iroro, so we need 8 more people because tine 10 food parcels handitika. So zvanga zvakangonakawo mumafood parcels aya dei paitawo kana vamwe vanoita come through handimaona vanowedzera tiwedzere mumafood parcels aya tigone kutenga na 5 kg yerice 5 kg yemakaroni handika because mafuta arimo ritori bhodhoro remafuta ririmo saka chishuwo chakachete kuti dei angaita kana at least vakaita 2 liters dzemafuta hanoona just basics neka 2 kg kana kenyama yechicken kuti vakwanise kudyawo Christmas sezviri kuitawo vamwe hanoona sezviri kuitawo vamwe. Apparently we don't have stars here tingati mari yemastars ndo yakuenda ku hatina mastars hanoona. 2 pagara panapa pagara apo panozikamwa kuti hamuisi mastars. We all know that kuti here you don't put stars saka chero dei kuchinzi masters ari poma handifungi kuti anga achimbosvika mari because masters ana mari yakawanda unless vatoisa zvokuisa zviya masters saka igaro ziva kuti apo pano hapana apo hamuisenyi masters handimaona but
ndo panofanira kunge pachitopindawo masters ekuti nguva dzakafanira idzi takuda kuti tichinongova mwe vedu tinavo padiaries apa vanenge vachitoshandisa mawifi panext door. Christmas hatozivi izvozvo kuwhatsapp group ari kuwhatsapp group anotozviziva vanomaona vanotoziva kame kaproject katiri kutoita kuwhatsapp group ikoko kuti munhu achitotaura muwhatsapp group rejob unotoona kutoti guys no matter chiro muchinzi enyu mune I know mune maproblems enyu but let's chip in here because if we don't panogona kushatira mumwe wedu togoti tiri kutadza rudo pakuti kudini. Let's do it. Tinotora kame kaproject katiri kuita nejob group chairo chairo vakutoendawo kumusha havana but vanhu vatongoti handine ka 50 ndine kuti tikwanise kukavha gap iroro andimoona kujobek group uko saka zvakati tangoti imo munomu handika thank you Gmats, thank you Gmats, thank you Gmats. So I hope pana admin aripo. Lucinda, can you please take ningekiri take andiona nambona admin aripo nasa. Lucinda, can you please take zita pana Gmats kuti gozeta phone so that we see what you can toisa muma food parcels aripo. Andimoona iwayo mahamba tina wewayo hananyatso kuita they are not strong hambas. You know what I mean, Mus. They are not strong hambas. To do something chiri strong kwete zvokuti chi basics kungoti Friday 25 December vanomukoma kuseni vachibika vanomaona vachibikirawo vana vachidya saka ndikuda mhuri kana chiti mhuri ndikureva mhuri vapane vana noti mai kana muri mega munoshanya mukanodla kuma next door kushamwari dzenyu totaura izvi tiri kutoitira vana kana paine vana mai vane vana handika zvakatoomesesa zvokuti havatorina pekutotangira kuti Christmas vana havachadii handimaona. So thank you Sisimave is also in. Sisimave is also in. So I have those hambas. Ndombo mira takabati takadaro mahambas aya. Toona kuti pari kuwedzerwa chii. Christmas chakutosvika. Saka kana varikuda kubatsira mbwa vatongo actor right now. So that toona kuti toonesana. I will show you there. Shakira. Oh, enda unobata. Kelly. Uyenda kutunu. Come here. At the back of the car, just go and take one plastic bag. One plastic bag. That is good. Things inside. Bring one. And one. So, all big shout out to. Let's say the word anyway. You listening? For being part of this program. Anti urukujobeki koko. Antiga kuti mahampas ayao akwanse kuti abudeo. Thank you very much. Antiga. Thank you very much. I'm not going to say your name. Please don't ever mention my name. Also. So thank you very much. We really appreciate you. Antika, thank you, Sisimave. Thank you, G, for coming through. Thank you, Askana. Thank you very much. You are sewing. We are sewing. In for 2024. Me, I am sewing my own seed for 2024. I am sowing my own seed. I might not be having Antina, but sowing, I definitely know what I'm going to harvest. No tinda jar. Kananda jar. Chero ndichato harvest chet. Hapana tunga jar. Uriga ku harvest. Ndito harvest chet. So I am sowing my seed for 2024. So Sisimave, G, before you donate whatever that you want to donate, the big car, those plastics, those hampers that we were putting at the back. Before you bring your donation to us, please, I don't know what you believe in. If you believe in God, can you please talk to your money? Tell God about you. But I deposit whatever. I am sowing for 2024. You know what you want. I am remembering a family that doesn't have anything to eat for Christmas. I don't even know the family because I don't have the family. I need 2 families only. Because dzichangobva ipapa padiaries dzichabva apa so tichaita zvinhu zviri fair andika musi wacho mangwana kune vanoti isusu changu chakuti padesperation tine way yacheta nayo to prove kuti chokwadi kuti panekikiri padesperation tine way yacheta nayo anditika mangwana let's postpone for tomorrow timirire kuti tiwedzere zvishumbu mahamba aya zviti then toisa date but obviously before Friday andika then toona kuti kwamuri koko tinotumira sei zvinouya sei antimaona. So yeah, thank you very much. I think that taita 2 well wishers that pamhepo maybe kana kune dzimwe dzinogona kuzoyawo kuseri dzisingadi kuonekwa dzichikomenda pane mari dzakasiyana kamwe adi kuonekwa chikomenda
hama dzinobva dzataurisa vamwe chii vavengi vanobva vabudikira saka kana varipo machizobuda kuseri tinogada kugarira kutendai. But as for our lady that mai vaya vatiri kubatsira vandakamboenda unoona musuno vaya anomaona aiwa avo she's already sorted for Christmas. Avo we are counting her out pane izvi ndezvemadiaries pano. That remember that lady, she's not even part of us, she just came to us for help. Aya 10 aya ndei pano, of which normally always should be charity begins at home. And so I attend the pano. My vaya avava, she's already sorted. Antika for Christmas yavo nevana, she's already sorted. Tangosara tinde kunonga zvinhu zvavo toenda kunovapa antika nekuvatengerawo magetsi avo. Nokuti murume wavo called me achiti ndokumbira kuti achitenda madiaries kuti makaita basa maina kunoona mukadzi wanga atifonera ari kujeri achinge achikumbira kuti ndiende kujeri ndikaona kuti kujeri inini zvangu handina need yekuti ndiende kujeri. There is no need for me to go kujeri. Kana iri nyaya yekuti motikari dzavo vanotaura mukadzi wavo, mukadzi will bring the answer. Anditi maona. So vakapesera vakuti ivo vawana umwe lawyer ari kuti 16,000 kuti vapiwe bail. So what I could only say to him was, my brother, makuda kudyirwa zvakare mari. You know the value yenyaya yenyu muri kuiziva. Ndofunga kune mumwe lawyer akatombokudzai genuine lawyer kuti nyaya yenyu yakamira semuplatinum city matiri muno. Andika it's not like makafremeka kuti makabatwa mune zvinhu red handed mumba. Zvokuti vai kune lawyer rozoti kwai uyai ndimi 16 makutodyirwa mari pozi vatoona kuti muri maforena mari inodyiwa. Andika ende isusu yedu kutaura chokwadi my brother, we cannot contribute kuti tikupei mari kuti mubude makaita makapara mhosva. Brother makatoita mhosva. Hatikwanisi kuti tikubudise kuti titi makapara mhosva ino. What we are doing it for your kids. Tukuitira vana. Imi makatopara mhosva kudhara saka munofanira kuti tinotarisana nemutemo wenyu. Nokuti tikangopera tatozviita mangwana mbavha ichauyawo yoti nditibatsirei takubudisa mbavha mujeri. Akaurayawo obva uyawo mangwana oti neniwo ndakauraya munhu ndiri kudawo kuti mutibudise. We can't do that. We are only helping this lady because of the kids. But avarambidze kuda kubhadhara lawyer wavo kana vati vada kubhadhara lawyer 16k. Maassets aya maproperty 2 mota dziya dziri panze vakachitengesa paya mari inobuda kuti vavadi vadliwa havo mari yavo. Anomaona. Sometimes just being truthful is okay. So kune vanenge vachiya kuna SIS MELLY handitika I'm very truthful and honest to you. Ndinokudzai chokwadi muzondivenge nyasi ndakudzai chokwadi chisere. Antimaona because hatizodi kuti izvo zvinonetsa zvinonetsa zvemangwana. Hambe ndakanganisa here guys. Ndakanganisa here. Nekuti ndambora nditenga doresa mimi. Masundira taita. Saka muna hamo mune musina upfu hwakawanda ndimukona waini kuti ngatiwedzerei. Muna hamo upfu hwakawanda munenge mune 2.5 yeupfu. Hamuna hamo zvinhu zvakawanda. Moita supu noro, moita 2 kg right, moita salt, moita bhodho remafuta mahamba kuti hamba. Ndosaka ndiri kuti if we can add tiwedzere kuti probably taita 2 kg yesugar. Handimaona taita rice mune 2 kg. If we can get another 2 kg ese ma food parcels. Moita futi 2 kg oita at least ma 4 kgs sugar, 4 kgs, then sipo ma basics iwayo. Then kana vaizowanika nyama yacho yeChristmas kausavi ka 2 kg kechicken kapo kana notenga tongoona kuti zvinofamba sei. Anditika toita kuti vawanise kuti Christmas inenge yatopfuura inenge yatokwana. Beta tine mari chavo paupa patachitenga ari ma 10 kg eupa tovapa nokuti simba rodya sadza sterek but hatina hedu mari ndezvekuti tikutongojoinidza kuti zvinhu zvedu zviite. And want to talk to the zviite handimaona. So guys zvinoda kuwedzerwa tariro nyika dzino zvinoda kuwedzerwa. It's not much of those things but it's the thought that kananzi how much is one parcel. Taingo package. So we can't really say kuti how much this kuti ngangoza kuti price yeupfu mari yakati, price yechimafuta mari yakati, but kuzoti zvese tatisina kumbozvicalculate handitika. So tinogona ngoti 2 kg yatotora rice iyoyo testic rice 2 kg tobva tati 2 liters yemafuta ne 2 kg yesugar handitika.
nekanyama kekuti kudyiwe musi uwoyo 4 towedzera zvinhu 4 pamaplastic sai zvinokwana. Kana pazoitawo sipo tikakwanisa kutenga riri bhokisi resipo, bhokisi riri right tikatoisa sipo tongotenga bhokisi roita mariko. Guys, unotenga magreen bar roita mari. Vanhu vanotenga magreen bar rinoita mari. Vanhu vanotenga magreen bar imari bhokisi. I think that would be better. Tikatengwa ribhokisi kwakungobvisa 1 muchiisa mumafood parcel. Saka guys, we really need these are for vamwe vedu vasitorina vari pakati pedu vandizivi kuti ndivanani, but tichavanonga ipapapa. Unoona, let's do good to other people. Anditika ngatiitewo zvakanaka kune vamwe vanhu kuti Mwari varamba achingotirawo. Tine zvakawanda zvatodawo paupenyu. Tine zvakawanda pamwe ndiponisonoto apa ndapabuda sei apa. Pasina paundipabude. Mwari vanongotirangarira chimwe zvinhu zvidiki zvaunenge wakangoitira kana mumwe munhu. So undoona Mwari anokurangarira nazvo ngoti wakamboitira paya watokanganwa nezvazvo. Iye vanenge vachita kuti gore rakati wakambodai pakadai. I'm now rewarding you now. Kana kuti ndiri kunzvongesa panjodzi now. That's how it works in life. So then takuenda kuUK. Let's go to UK now. If there are 2 families in UK, if there are 2 families, and it's a mukadzi, baba, mukadzi nevana vasinawo pekutangira musi weChristmas, mondibata kuseri. 2 families dziri kuUK. Tine vanhu vari kuUK panapa. We tend to forget vanhu ava nokuti sometimes vanombotawo pillar yepanapa vari kunze ikoko. It doesn't mean kuti havana maproducts avo, vanawo. Antika. So kana paine 2 families, kuda ndo dzakaenda nemakosi idzi, kuda ndo dzakadii handizivi, but vari kudhuze kukwanisa kuenda kuBirmingham. Antika. Kune lunch yatinozokugona kuti tikuindisei kuBirmingham. Anditi kune lunch yamunogona kuenda kuno, munosangana someone kulunch ikoko wamuchaswera naye. Andika muchidya lunch naye umwe wedu ikoko kuBirmingham. 2 families only. Only 2 families. Kana vakaenda kuda ndevemakosi ava havana pekutangira noti mumwe wedu wagara ariko kudara. Ndina mai vangu vari mufungwa vava mama Patricia, but she's very far away from vari kunonzi kuEssex. Anoona, she's very far away from Birmingham. Saka zvinotozonetsa manje kuti vabve panotozonetsa. Saka if you are local uri mudhuze unokwanisa kusvika kuBirmingham. Andika hazvina basa kuti muri kudiaspora. Guys, kudiaspora vanotoshaya. Vanhu vanotoshaya zvokutodaro kudiaspora ndochokwadi. Wesi now kwadigwa kudai, so Zimba radigwa kudai. Guys, saka vanhu vanoshaya. Andika kana muripo 2 families, you might not want to be known here, but you want to come kuseri. Ndikuti baba usazoita baba vega. Baba vega bodo. Mai baba nevana. We are talking of a family, mai baba nevana. Kana uri murume ega, please don't come. Kana uri mukadzi ega, please don't come. Ndati mhuri baba mai nevana. 2 families kuBirmingham. Vanokwanisa kuenda kunodya lunch kuBirmingham musi weChristmas. Mondibata kuseri. Anditika right. Mwari vakuitirai zvakanaka guys. Mwari vave nemi. Tosangana zvakare chikamu chinotevera mangwana. Apa ndaya live yaMukoma Masimba. Mangwana ndo yane yangu yakazvimiririra. Andi tomorrow I'm bringing yangu yakazvimiririra. Anditika team UK, please musakangana kutenga mafuta. Supportaiwo mafuta asisi venyu amadha. Mafuta uko Christmas idai kusvika iyi. Anditika tengaiwo mafuta kuUK koko ari mafuta munokuziva. Anditika vamwe vaya vangu vachichema vachiti simeli makuno kumaface cream akapera chichi ndamabika nebhande chaiyo nebhandi andabika type dzemarudzi vanoda kuzodiwa nda kuzodi aripo kunoku. Chaita weye kuti asvike sei kwamuri ikoko. Anti mwana because kune vamwe vari kunzi akapera ikoko nemaoils. Chando chenyu chimaoils. Chando chauya ichi. You need maoils to moisturize. Ari kuuya. Anditika. So guys, Mwari vakuitirai zvakanaka. Tosangana zvakare mangwana.